Manheru akanaka muri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas News Online Audio uri musi wa14 Chikunguru 2022 apo patinenge tichikupai zvaswera zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tisati tatanga kukupai zvanga zvichiitika, regai titange nekukupai misoro yenhau dzedu dzanhasi. Bato reZANU-PF rinyonyorera kuzeki richipomera mapato anopikisa mhosva yekubirira musarudzo. Mumiririri weZANU-PF anopa ambulenzi Yakafa kuchipatara cheUnyetu kuwadhi 22. Mwanakomana wachifi wimbi weZANU-PF vapoporai togarepi anobhadhariswa mari yechibatiso. VaJob Scala vanomiswa pamberi pedare zvakare. Topinda munhau dzedu zvizere. Bato reZANU-PF rinonyorera kuzeki richipomera mapato anopikisa mhosva yekubirira musarudzo. Regai tikupei nyaya iyi yose. Bato riri kutonga reZANU-PF raenda kuZimbabwe Electoral Commission ZEC richipomera mapato ezvematongerwo enyika anopikisa mhosva yekuita zvechitsotsi panguva yekunyorosa kuvhota mukuedza kubirira sarudzo dzegore rinouya. Bato riri kutonga ndiro rinowanzopoperwa mhosva yekudyidzana neZEC kuitira kuti vagadzirise zvinenge zvabuda musarudzo. Mhosva idzi dzakamuka zvakare zvichitevera kugadzwa kwava Abigail Millicent Ambrose Mohadi semukuru weZEC. Topinda mune imwe nyaya iri muThe Mirror. Mumiririri weZANU-PF anopa ambulenzi Yakafa kuchipatara cheUnyetu kuwadhi 22. Pane runyerekupe rwekuti musarudzo dzemapuraimari dzegore ra2018 vaAlfred Pedzisa vakapa ambulenzi Yakafa kuUnyetu kiriniki kuwadhi 22. Chikomba vachitsvaga mavhoti, Pedzisa akapa ambulenzi namba AAF 1421 pane chimwe chiitiko muna 2018, asi ambulenzi iyi haina kumbobvira yafamba kubva panzvimbo yayakasiiwa iri. Ambulenzi yakadhonzwa kubva kuHarare ichienda kuMasasa pedyo neUnyetu. Vapedzisai vaive vachikwikwidza kuchikomba Central Constituency vachikwikwidzana navaFelix Mona avo vakazoitwa mumiririri weparamende uye vave gurukota rezvekutakurwa kwezvinhu nekusimudzirwa kwezvivakwa. Topinda mune imwe nyaya takabata bepa reNews dzeZimbabwe. Mwanakomana wachifi wimbi weZANU-PF vapoporai togarepi anobhadhariswa mari yechibatiso. Mwana wachifi wimbi weZANU-PF vapoporai togarepi Regis Nelson Tagarepi abvisiswa mari yechibatiso inoita zviuru $50 zvemadhora pamhosva yekuponda mudare repamusoro kumasvingo. Mari yechibatiso iyi yakabvisiswa naJustice Sansley Zizengwe. Vakayambirawo kuti Regis Nelson Togarepi aende paGutu Police Station chichanu choga choga. Zvichakadaro vaJob Scala navasitole veCCC vachiri muusungwa uye varambirwa kubvisa mari yechibatiso. Tiri munyaya ine chekuita nekusungwa kwevaviri veCCC, vaJob Scala vamiswa pamberi pedare zvakare. Nhengo yeCitizen Coalition for Change Sengeza West mudare reparamende vaJob Scala nhasi mangwanani vamiswa pamberi pedare vachitongwa pamhosva dzavo dzakawanda idzo dzavari kupomerwa. VaScala vakasungwa mazuva akawanda apfuura vachipomerwa mhosva yekukonzeresa mhirizhonga. Vane dzimwe mhosva dzakawanda dzavari kupomerwawo nemapurisa zvakare. Mapurisa akamboita nguva navaScala kuHarare Central vasati vavapomera mhosva yekuvhiringa kutongwa kwemhosva zvezviri mumutemo weSection 184(1)(e) weCriminal Law Confidential and Reform Act. Totarisa imwe nyaya. Mwanakomana wemushakabvu Lazarus kana kuti Gringo anoparura chirongwa chemadhirama. Taurai boora anomutsiridza zvaiitwa nababa vake mushure mekunge aparura chirongwa chemutambo wemadhirama. Pamutambo mutsva waakabura uyo waakapa zita rekuti Chatekobo Comes to Town, akapinzawo vamwe vatambi avo vaishandidzana nababa vake vakaita sana mbudzi yadhora. Totarisa nhau dzekune dzimwe nyika.
Tiri munyika yeSouth Africa, takabata bepanhau reNews 24. Zvizvarwa zvizhinji zveZimbabwe zvotarisana nekudzingwa muSouth Africa mushure mekunge vamotseledi vanomhangarira gweta rinomirira chikwata cheZEP. Topinda munyaya iyi zvizere. Gurukota rinoona nezvemukati meSouth Africa vaAaron Motseledi varonga kumhangarira gweta riri kumirira chikwata cheZimbabwe Exemption Permit iro riri kupikisa kukanzurwa kwemagaro aya. VaMotseledi vanoti ivo gweta iri vachitando vanofanira kubvisa mari inoita 200,000 rand kusvibisa zita ravo pamwe chete nekudzima zvarakataura nekunyora paTwitter. Audio yamanga makaterera yabva kuJolas News Online. Tinokutendai nekuwanikwa makaterera audio yenyu. Tinoti ngatibatanei zvakare nenguva yemangwanani apo pamunenge muchitakurirwa zvinonaka namukoma Jola. Zita ndinoitwa Mavis Madondo. Namba dzekupinda muWhatsApp group redu dzinoti +263 775 934 930. Chisarai.